Zita rangu nonzi mai mchechetere kana kuti mai ngwarat. Ndabva ku Montrose kuti Shell. Testimony yangu yakamira sezvizvi. Takauya panapa muswe crossover night. Baba ndobva va part theme of this year, which is double grace. Saka ndoda kungotenda Mwari ne theme yavakatipa. Nema anointed mentors andakabva ndawana musi uyo kuti zvangu zvakabva zvaita. Zvakaitika ndezvekuti baba vako aya kulive muna April. Imba yedu yanga yapa window level kuMontrose kwandabva nhasi. Saka vamuchechetere ndobva vaudza papa vakati ndikuda kuapply a loan ndipedzise imba yangu. But loan iri kubva kubank andifungi tinokwanisa kupedza imba yangu. Ndobva papa vati it is done, inokwanisa kupedza. Zvakati shamisa zvekuti kubank wakabuda 2.7 apa imba yedu yanga iri 8-roomed. Saka zvakaitika zvekuti vamuchechetere vakakwanisa kushandisa mari iyoyo only 2.7 kuvaka 7-roomed house ine carport mukati yechi 8 rooms. Vamuchechetere vakabva vataura namama vakati mama kuMontrose tine challenge yetransport because kuMontrose makombi asati akusvika. Asi papa vanditi ndofanira kunge ndakudzokera kubasa muna May, imba yatopera ndakutogara ikoko. Mama vakati futizve it is done, munowana chokufambisa vamuchechetere. Saka imba yedu takabva takwanisa kuivaka tikatorufa tikaisa maglass imba yese. Two days before kuenda kumba ikoko, tine mamwe mastenzi edu ari kumasvingo. Saka muchechetere akabva vandituma vakati mama chiinda ikoko munoita logistics. Okay, this is muchechetere. Please, viewers and everyone who is here, remember 2015, it was our year of establishment, stability, and the move of the spirit. Right. And the man of God, vakati, you cannot be established, usina pokugara, usina shelter. So, Mrs. Muchechetere Pavakauya, it was 31 December 2015, going into 1 January 2016. Yes. Okay, let's note that as we're listening to her testimony. Saka ndakabva ndatumwa kumashingo ndobva ndasvika ikoko. Saka vamuchechetere vava vambofonerwa nomwanga neBMW ndobva ndasvika ndikaona BMW iyoyo yanga yakafa senza. Saka senza yacho yanga ichidhura, it was almost $400 something senza iyoyo. Saka ndakabva ndati hazviiti kuti nditore BM, ndobva ndafonera fadha ndikati vamuchechetere BM ndakuisiya, bhozi yakafa senza. Ndobva ndikaenda kumaofisi zaana sekuru vedu vanonzi vana vamahwende vari mumashingo imomo. Ndobva ndasvika ndikavaudza story yangu. Sekuru ndandaya kuzosuwa pamota, but mota yakafa senza. Vakati isiye because BM kana yatofamba senza inenge yakunetsa. Vakabva vafonera umwe mukomana wavanowirirana naye. Ndobva enda akanoona Tandarani because Tandarani ari based kumashingo. Ndobva Tandarani asenda MPV Mazda. Svikanzi endai munovaratidza kuti vanoida here. Ndobva ndaona mota, ndobva ndaitesta, mota yanga iri right. Ndobva tanoda cash 3.5. Ndikati no, inini ndiri kuda mota yekuswapa nestand, handina cash. Ndobva ambomira, that was after lunch. So ndakutodzoka kuno kugweru, bhozi zvava zvatoramba zvemota. Ndakutodzoka kugweru kuma 27. Tandarana akabva afonera sekuru vangu vamahwende. Ndobva ati mahwende, munhu anoda mota uyaya aenda here? Svikanzi ndichinavo, svikai pass through my office. Ndobva taenda nekuofisi kwake, that was around 7:30 manheru. Ndakutodzoka kuno kugweru bhozi kusadire kumalift. Ndobva tasvika paipai, ndobva ati mother vacho vane $300 here? Ndobva ati hatizivi, tavasiya mumota. Ndobva ndauya kuzodanwa mota, svikai muri kudiwa kuofisi. Ndobva ndasvika, svikai chindisirai $300 yekubatira mota yangu. Kana matengesa stand yenyu this week, mobva mandipa mari yangu 3.5. Ndikati handina $300, chokwadiwo ndandisina $300. Then he asked me again kuti mupesi menyu mune mari. Ndandiine $40. Ndikati ndine $40 ndo mari yandinayo. Then he said kuti no, saka muchadira fuel $35. $5 mosira matogets. Saka handina kupahwisisa bhozi ndandisina mari yekutenga mota yacho. Ndobva ati hamahwende andetochaka bhatiri pane imwe mota, bhozi bhatiri rapa ringavanetsa murodhi. Ndobva vaenda panze. Saka ndikasara ndichizvibvunza kuti asi havana kundinzwisisa kuti handina mari plus handina even that $300 yekuita deposit as an hiring. Saka vari kuda kuchinja battery sei? Saka ndakabva ndati zvina ndivatevere pamota ndivaudze position yangu pamwe havana kuzvinzwisisa. Saka ndakaona vakutochinja battery. Ndobva ndasvika ndikati
Sekuru weli, madi mauza babava shandata ura, ndata andina mari, andina $300 ya varu kuda. Plus, in a week time, I don't think it is standing, yangu ingato tengwa 3.5 nikato badara mota hii. Ndoba hii ajinzwa. Shikanzi kwa inga wani matimari efiwe umunai. So what is your problem? Ndikati problem, ndia kuti $300 ya mata ura ya andina. Ndoba ata, ashina basa, what I want ndesho kuti mimu chienda ane moti. That's why makuna taa kugadirisa nye batu. Wow. Saka akabapedza kugadzirisa but ndobabvunza sekurueli ndobat is she a good driver because hezvino kwashiba plus mota yavaizivi mafunctions ayo ndobasekurueli that no she's a good driver don't worry saka ndobatondipa makey saka still ndandichiri mukonfusion yekuti varikuita joke here kana kuti what ndobandipa makeys ndobat achi oyi makeys enyu chinda munodira fuel muende ndobatenderera nemota ndobat oh I forgot mota ya ina spare wheel panto rineka biscuit kumasuri ndobva andibvunza shika mogona kuenda naye ne biscuit here ndobva ndati ndogona kuenda naye ndine biscuit apa hapana zvatanyorirana pasi kana kusign run hana kumbotora even my ID number ina ndambotora even phone number yake kana ID just like that by 10 past 8 ndanda kutobuda mumashingo ndine mota. We give glory to God for that. Remember the man of God, vanogara vachitaura kuti mota dzichatengwa nemahara, dzichatengwa nema $50. Mota dzaisvana nema $6,000, dzichatengwa nema $50, nema $100. Saka Mrs. Muchechetere vari kuuya pano vari kutiudza tichikonfirma nezvinogara zvitaurwa napapa kuti aiwa, isu tiri vana vemunana, zvedu zvose ndezvemunana. Mrs. Muchechetere, mabvakuya hamuna chamanyorerana pasi, hamuna chamabhadhara, kunze kweiyo $35 yefuel ne$5 yamama reserve ramatogets. Yes, hana kana kutombondibvunza star rangu, kana even namba dzangu dzechitupa, kana seu namba yangu, hapana chaakasara nacho, but ndakabva ndakwanisa kutotora mota yake ndikadzoka kugweru. Wow, let's clap hands for Jesus once more. Saka, last week, tandara nakazoita zvokundi tsvaka kutondowana sei tandara ndobva enda kuna sekuru vangu nema affidavits ake achiti ndisaine ne spare wheel yariya ne bhuku remota ramuri kutoona iri bhuku remota ira ndakutozodzokera kumashingo tandara nakatozotsvaka munhu wokusenda kuno kugweru kusenda bhuku remota nema affidavits ne spare wheel rangarisipo pamota. Wow, let's celebrate Jesus once more. It can only be the God of our father, the God of Prophet Luke Chivasa. Kana zvichidai, kana zvaidai in a touch of faith. Kokuzoti double grace. Surely don't miss the big Sunday service next week, 12 June 2016, here at the Jim Ho Gweru in Zimbabwe. Mrs. Muchechetere, imba yavapo. Yes, muchitondona ndakamira pano kudai. Muri kutoona ka landlord kechidiki. Wow. Eight rooms. Marano dadisa uyu hanzi yes. Murikutoona landlords. Yes, murikutoona ka landlord. And ndakungotenda mwari, muchitona ndakatomira pano, ndinotokwirira mota mumba. Ndichibva kubasa ndinotoburukira mota yacho mumba. Kutoya pano kwandaita kudai, ndatokwirira mota yacho mumba because vamuchochotere mumba yacho vakaivaka ine carport. Wow. Carport. That's extreme. Let's clap hands for Jesus once more. Munangasina imba, munangasina mota, but kungouya pa cross of a night. We had a cross of a night on the 31st of December last year, 2015. And here is Mrs. Muchechetere. This is just June, and she's testifying to the goodness of the Lord. She's now a landlord, she now owns a car, yes. And she actually bought the car mysteriously or miraculously. We want to thank the God of our Father, the God of Prophet Luke Chivasa. As you are listening, shinotongoitika neo kwa uri isoso. Shakaitika kwavari, zvinotongo itika one kwauri. Remember, Mrs. Muchechetere, vari kuti she came here as a visitor. Ngati mbombera imaoko ma visitors. Ngati mbombera futi maoko ma visitors. Ma visitors, asinga dereri anointing. Mrs. Muchechetere, we are happy for you. We want to thank God for you. Tinokutendai. Mungada kutichi, considering that it was your first time coming here to the Miracle Mission Church of All Nations. What advice can you give? What can you say about the anointing of God that is flowing here?
ndinoda kuti kana mapinda mumba inoi chimboisa zvese zvinokunetsa paside umirire kutaura kwemunhu waMwari zvinhu zvataura nemunhu waMwari zvichengetedze zvive zvako and the other thing yandoda kuti ndikudze vanhu vaMwari kana wafunga kuita munhu waMwari zvinini pise nguva dzese paunenge uri be humble ndokuti mwe waMwari ukubetsere tinokutenda I my mchecheri powerful words very powerful words hands be humble you remember our mentor the man of God prophet Luke Chivasa vanogara vachinzi with reputable people every time kuti he is a humble man let's copy him ngati vakope zvavanoita every time people they say that he is a humble person isusu sevana vavo him being our mentor let's also be humble like him Here is Mrs. Muchechetere vari kuti hanzi just be humble mwari vanokulocate ona ivakauya as a visitor but barely a year she is now a landlord she now owns a car we want to thank the God of our father the God of prophet Luke Chivasa tinokutendai Mrs. Muchechetere ne advice yamatipa in the mighty name of Jesus viewers all over the world with us here is Mrs. Muchechetere You might be watching us made from the United Kingdom. You might be watching us from Nigeria. You might be watching us from Zambia. Do not mind the distance. Do not mind the distance because our God, the God that we worship here in the Miracle Mission Church of All Nations, does not recognize distance. He is not moved by distance. Wherever that you are, the same things that happened to Mrs. Muchechetere can also happen to you as you are watching MMCN TV. Please also note that next Sunday, it is a big Sunday service here at the Jim Hall Quarry in Zimbabwe. Please get glued to your screens that day in the mighty name of Jesus. So Mrs. Muchechetere came here as a visitor when we are having the crossover on 31 December 2015. She didn't have a house, she didn't have a car, but when the man of God declared, when the man of God prophesied into your life, when the man of God prayed for her, when she was blessed with various mantles that are found here at the Miracle Mission Church of All Nations, she is here standing, testifying to the goodness of the Lord. She is now a landlord, she now owns a house, she now owns a car also, barely 6 months. That can only be the God of our Father, the God of Prophet Luke Chivasa. Remember, viewers, that she came here as a visitor. We want to thank God, the God who doesn't even care about time, the God who doesn't even care about the distance. You might be located as you're watching MMCN TV, and today, the Sunday service of today, say that God, when you are touching others, when good things are happening to others, please do not pass me by. Remember my family, remember my career, remember my business, remember my health, and God is so faithful. Good things will happen in your life in the mighty name of Jesus. Amen.